Let's connect. Yes. Chatangi my voice notes. Gatitange yemusikana. Tozopinda mune mukomana wina sisi vakazviwirirani. Vakavengana zvisingaite zvezvia. Zvisingatoite. Mukomana uyu na sisi vake uyu better. Anonzi better ndo zita rake. Anonzi better anozotora picture. Anonzi better something. Yet anonzi title. Zita rake chero anonzi better. Right, gatibigine pamusikana. Munzwe. Zvikuitika mamana. Hallelujah. Part 2. Kupata tuana musikana. Hey, Shumba, maswera sese good. That's it. Anoera Shumba ka. Unokoziya kana munhu achiera Shumba. Tinomba chindi ndi mai vangu muera Shumba kai. Apa musikana wake futi anoera chi? Anoera manjenjenje. Mai vakabereka mai vangu ndi manjenjenje. Saka ndiye kama chao pachivana. Ndani Yesu isapanya. Musununguke munzwe. Iwe ningiwe Tytie iwe. Andinakada basa nemi mazvizwa. Ndanenguwa 13 years ndichita ma live show pana. Ozonditi we cannot come so. Zvinoti kuplay a voice note yako yawataura wakati unoroyana na sisi wako festival nembamenyu. Ndikuiplay yakwati ndisaplay. Chihure chemukadzi wakabaka akatanga upinda mulini mupower. Ndo yandikutanga nayo. Misatanyo kwevanhu. Ndataka kuita live. I have planned my show and you give me surprise. No show. Panyo. Jirema zvevanu. Tkunyo. So mazimu mani kanto warone dziyo mukomana uyu. Miromo inge muromo kudaro. Unge mabechere munhu wekwekwe. Kupupa munhu makabona muromo ya Tytie. Ane miromo inenge beche. Kuchokuruka kuku. Une chirwere. Kalaba Shanta, Rigos Cavado, Pradia, Kevenge, Kukurianda, Pekete, Shokrogodo, Rubbish, Panyo. Alright, get in the building, moons with him. Because there are never phone calls too, and that is good. So we cannot come with this, Mushakwenis. Mushakwenda kuna Shakadara, the Ungocha and Shakadaya to see. Okay, continue. Sorry. From the beginning. Hello. Hey, Shumba, masquera says good. That's it. As you say, go Tatelicious Queen. Our queen is doing fine. Murora say, keep I Murora phone. Murora arinane zvake. Aska. Hey, Murora wematatu. Muri sei kuitate? Bless, unoziya ndokufarira zvisingaite. Ndoda pawakazoisa tatu nezita rasekuru vangu ndakabananzwa manyuku. Thank you. Kiki, zita rako Kiki, it's Kimberly, kana kuti Kelly, Kiki zvamire? Kylie. Oh, Kylie. Unezita remuzukuru wangu. Yeah. Mwana womutwin wangu wekupedzisira anonzi Kylie, you know? So, wow. You know, that's a beautiful name. How are you? Let's start by this question. How are you? Let me say I'm better. Taura kuneshona ndauya kuti usununguke. Taura neshona. Urukunzwa sei, especially nekutrolwa kwauri kuitwa uchitukana naKT namasocial media. How are you feeling? Ndikutoavoida social media zvokudaro kutoti ndakatokuona kuti nezidhirama rese rikuitika handisitombobata foni, like varungowaste our time yavo inini handisto. So for me to be okay, ndakangoona kuti to stay away from social media zvemadays ndova okay. I don't read comments, I don't see undapostwa kupi, ndiana ndituka, ndiana tichi nendingori kumba ndingorarama normal life yangu as usual. So I think those are only batsira ko kuila. That's nice. Tell me from the beginning, murume wako wekutanga
why is he angry about relationship yako na Tytie? Ndo zvaingoita here kuti wakaona mukomana munyowani anokufurufusha? Kungoti ndasati hangu ndakaita move one kichi. So ndoda kuti mubate panapa. Uyu Kylie uyu Kiki. Kundazobatsa right ngazviri uyu Kylie uyu akanhonguriswa ari form 3. Anga ari mwana ane musikanzwa zvisingaiti munozozvinzwa mukomana wacho achitaura. Akaitiswa pamuviri pamauta zamu ya nhumbu ari form 3 nemukomana wekutanga. Saka akatobvira kare aine chihure mwana uyu. Mwana ihure uyu. Hure riere matako mahombe randitadzisa kupinza nyoro. Hure riere matako mahombe randitadzisa kupinza nyoro. Ihure mwana uyu. Akabvira kare achihura. Saka ndada kuzobvunza kandakati murume wako kuti kozane mwana wake wokutanga, iye mwana wake ege wokutanga anochengetwa namai vacho. Mai vacho kuZimbabwe vari kumupembedza kuti aite chihure chaari kuita mwana uyu. Mwana ari kutumwa namai vake kuti vanochokwazwi mai vake baba vake havaende kubasa. Mwana uyu Kylie uyu. Saka mai vakamva kuti zano nderipi, rega ndiendese mwana kuti aende kunohura kuSouth Africa. Ndo paakati dhuma uyu anzaro riri kutamba here zamura East African. Ari kutamba here Mazambique. Unongoona kuti vanhu vaoneka izamuri ipublic ningi national property. Mazama enyika they belong to Mnangagwa, these ones. Mazama apa. Mazama baba. Mazamu enyika maza. Zamure nyika iri izamure nyika izamure nyika. Alright, let's continue. Ndinangokudza isti kuti murume wacho wanga wanichibvunza kuti murume wako murume wekutanga waine mwana naye. Continue Kylie. Ndinoda kukupa ma back stories ka. Ya player. Continue baby. Okay. Saka paakaona iyo kuti ndaita kuvhone then ndozvakamurwadza kuti ari kuona kuti munhu wacho anondida. You see matasa content and everything zvatete tichiita. Aiwa isu content. Let me say to you this. Sekuru muripo here padhuze da kuti munge muchinzwa nichitaura. Yes, content iyo, it's not the real life. That's true. I want you to know that it's not real life. Chinonzi real life zvinhu zvinoitika padzimwa makamera. That's true. So I mean when I see your content, I'm entertained and I love you as a couple. But kuti zvinzi real life vanhu vanotokuziyai off social media vanogara nemi kuti mukudanana. So kuti iye akaintrigwa neko zvaakaona social media zvitoratidza kuti mukomana uyu asati brain dzakadzisi right, because people they put things by social media for different reasons, content, just wanting to be innovative. So izvozvo zvakatongondiradza kuti mukomana wawadana naye imhondi aikurova here muchiri kudanana murume. Chainyanya kuita as I said akambochaya kuda kundiuraya at first painditi ndipise rumbu watwati ndona zvapera ndiri kuno kwangu ndingamunyepera ndikaimbondishungudza zvezvokuti munongozidzao mamwe mabhuse ekuti munhu anenge kuti ane another woman life make vachindifonera vachindithreatena vachindiita sei. So ndozvichinji zvainyanya kundiita zvokuti ndakava kusvika pakuona ndikanoti ane makore mangani mukomana wako? Ngatisataure zita rake because we don't want kuti timupe relevance yaasina, but ane makore mangani? Ane 25. Ane 25. Ione makore mangani? Maramba. Okay, but andipanda zvokudisclose makore ako. Aiwa, ure rakambotaura age. Kana uine 18 I'm below 20. Kana uine 21, 22 unongoti queen I'm below 30. Ndipe range. Makore for now queen no. Hure rakambotaura age. Vakakuti mukomana uyu wakatanga kudana naye uri under age here. Sometimes vana
vanodanana nevanhu vari underage then itori abuse iyoyo but wanga wako mature pawakatanga kudanana nemukomana above 18 yeah ndandichiri kuchikoro but wanga wamature ari form 3 ndo pakaitiswa nhumbu yeah ende mwana wenyu wamii naye ane makore mangani Queen Kamone. Like real life teacher can find kuisa pa social media. Real life people alright, that question is okay. We can leave that question. But trukuti murume uyuyu ari kuplay a role here mu child care. Ari kubatsira kuchengeta mwana here. No, kana zvari kumboita kana mari akatumira ka1 paiti ndiuye kuno. Ndoba akatumirawo mari chete so pamwe pese apa hadina iye paakatanga kuva bhita antika zvokutodaro paakaona pasocial media antika ndopaakazotanga kuva bhita ndopaakatanga kuthreatena what all right so when we talk about kuti ane mumwe mukadzi angaine mumwe mukadzi uri kuZimbabwe here kana kuti wakatongozosvika uchiriwa zisurprise uchiona munhu atione mukadzi kuno kuSouth Africa ndakatozongoonawo zisurprise ranasida because ndakatangozongoa kusvikwa maposi all right ndatigosiyei nyaya iyoyo then and you know before I run the story on my social media platform I do a lot of research according to Mimi, the two of you. And there are some people are kuti vane information yako mamana omu. And usati wasangana na Tytie, onga utomboro mskana we usiku, uchipinda mbawa, uchipinyoresa beche, here and that. How true is that? Ini nangu anditozivine zvazvo vanhu vavo kuvataura daro ma11 chaiwo abva ana kwini zvinhu izvozvoka kubva kudhara vanhu izvezvo vanongomuka sohandika akangoti kana kuti izvezvo vakakuziva kuti nyaya yedu iri kupisa anongoona saka munhu wese akutotsvaga following nezita rangu izvezvi munhu anenge achitaura daro handimuzive izvezvi munhu enge amubvunzwa ndakadzidza chikoro chinonzi chii haatozivi my real name chaiyo haatozivi ndine vabereki here vanogara kupi haatozivi but munhu arongofumuka right now andikona akangoti handomuziva uhure rakazodai kandi haiwa wanga kamborohwa ka10 haiwa wane vana 5 ebve akuzoti right now munhu wese anomubhiliva aningona that's why ndiri kudziva kuti ndiri kutoavoida nyaya idzodzo like no but you know a lot of people vari you know why I ran your story. I spoke with your husband yesterday, or with your husband to be, you know, with your boyfriend. Like I told her Tytie yesterday, and I love Tytie because I know you're a shumba. I love you too. So you know you're kind of relatives in a way. So Tytie, I told her in terms of the family drama, actually reputation yangu ya tintwa. And this is the opportunity to clear because it cannot only be Tytie. You two, you are now together as a couple. Hopefully, I told Murumo too yesterday. Ndakataura naye phone. Ndakati chishuwo changu ndechekuti urore Kiki. Nenye kuti ukasarowa. Avana kuroora nakachirungochaya mapote baba. Hapana murume achada kumutora. Yeah. Regarding the content on social media. That alone. And I'm honest to you and because I'm not clicking for likes or loves. People, they know me everywhere. Tatelicious. So I cannot say kukurana story no, I'm known. Even the president knows me. But I'm telling you the honest truth. You understand? Kuti murume wako ndakamutito yesterday. Chau chamchagona shumba ndichekuti munobvisa mari. Amba andi promisa akati queen, you know. There's going to be a surprise in a few weeks coming, you shall see. And I trusted him. So iwewe pauri kuya platform pangu today, you are also clearing your name. Because trust me, but if you silence them with the truth, of course you don't go into detail. Even my families get into details. Because social media will pass, but family will always be there. You understand? Yeah. Clear your name. What to clear as Tarako Pota opinion bow. What to clear, I was want to clear as Tarako.
wakamboura here usati wagara nenabhudhu vangu nenasekuru vangu? Handisati. Because vanhu vanouya neinformation. Yes, taurai sekuru. Ndakupindura ipapo kwini chakuudza ichi ndekuti number 1 andine vamwe vanhu umwe munhu iye andombodikana kuti mwana wadzosarake pano munhu iye ari kutenga vanhu kuti vauye paplatform pake nemafone calls vachinyepera kuti hama dzangu inini vachitaura information as if ndivanasisi vari kutaura sasisi vangu but inini chero ndine maissues nasisi vangu handingavenge sisi vangu zvokusvika pakuvanwauza kuti mazotaura chakati pasocial media ndinyazoda kuti voice iri kutaura harisiri rasisi vangu. A lot of people vari kutengwa nemumwe munhu atogorana kana basa zvake munhu iye and we want to mention that person atimupe relevance ngaaite hake zvaari kuita hatina basa nazvo imi matosilensa ende dainda ndichigona kumbotaura nasisi vako you know ndanyasunzwa kuti what is your grievance you know some of the things ka zvine zvichiitika mumafamilies zvimwe zvinhu zvidiki fana pamwe nenyaya yekutoti pamwe Kiki tisati tasvika ikoko zviri kutaurwa neva izvo zvokunzi hanzi Kiki akazoura was the person ataura I think ndasangana nevideo zvinzi Kiki ndaihura naye mubhawa Kiki irohore rakazodayo. What I love about it, Kiki found love. Ndiani wangachifonera kana chiko nai munondifonera kwandiri palive ini pani pamhata mani chiko pakana ndisiri palive ndo amufone unozoti muzvireshe izvi uri kufonei ndakutadzirei continue nai masikati kuchero sona ari kunifonera pana kwaichaplay How many minutes mangani kuti? Apa, it's 45 minutes. Tiripa 8 minutes. Okay. Ndiani kwari kunifonera? From Norway makungofona. Okay, let's go. Pa 8 minutes up. Good. Tushamisika. Okay, ngatiplay ne iPhone. Ntoshaya kuziya kuti zviri kufamba sei. Inde kaningomendo block vanhu vari kundifonera. Musandifonere chiko neni. Munungoiri kana makungondifonera inda zvaita sei? Ndakutadzira ichi. Andisina kufonerwa nemini. Kana ndine nyaya newe I come in your inbox if I have a story with you. Kwete zvamuri kungoita izvi zvekupenga izvi. Fona uri kufona zvaita se. Unonditi ndine ukama newe. I am not related to you anyway. Okay, let's go. Tytie. Okay. Play. Kaya. Ndilipara sekuru muisa iko shumba umbe. Aiwa kuti ndindu yechikutanga indo yandokudai. Tatapa 8 minutes chi. Shumba. Okay. You know with you. No see. But I'm telling you the honest truth. You understand? Kuti, mume wako kama mtu yesterday. Ciao. Yes. Hey, Shumba, maswala sasa good. Yeah, just the bad people. The bad. Okay. Hello. Hey, Shumba, maswala sasa good. Kama mubelieve angona. Don't Mera manjinjin. ikoko. To you and ukunyepera because I'm not clicking for likes or loves. People, they know me everywhere. Pana singazi Tatelicious. So I cannot say kukurana story and kuchenda kuti ndizika. No, I'm known. Even the president knows me. But I'm telling you the honest truth. You understand? Kuti mume wako ndakamti to yesterday.
chamuchagona shumba ndechekuti munobvisa mari amva andipromisa akati queen, you know, there's gonna be a surprise in a few weeks coming, you shall see, and I trusted him. So iwewe pauri kuya platform pangu today, you are also clearing your name, because trust me, vanhu vachapa vachita zvavanofunga, but iwewe, if you silence them with the truth, of course you don't go into detail. Even murume wako ndakamudza nezvinochita my families musanyanye kudzike into details, because social media will pass but family will always be there, you understand? Clear your name. Wato clear zita rako pakuti haupinde mubhawa. Wato clear hausati wandicleara zita rako. Wakamboura here usati wagara nenabhudhu vangu nena sekuru vangu. Handisati. Because vanhu vanouya neinformation. Yes, taurai sekuru. Ndakupinda ipapo kwinisa kuudza ichi ndekuti number 1 ane vamwe vanhu umwe munhu iye andombodikana kutogwana zita rake pano. Munhu iye ari kutenga vanhu kuti vauye paplatform pake nemafone calls vachinyepera kuti ihama dzangu inini, vachitaura information as if ndivana vari kutaura sasisi vangu, but inini chero ndine maissues nasisi vangu handingavenge sisi vangu zvokusvika pakuva ndinowanza kuti mazotaura takati pasocial media ndinyazodoti voice iri kutaura harisiri rasisi vangu. A lot of people vari kutengwa neumwe munhu hatomborina kana basa zvake munhu iye apa manje anyepa ari kuti sisi vangu handitaure nezvavo. Ngatiplayei pane audio yekutanga yandakamufonera achitaura kuti sei akavengana nasisi vake. Ndomba ngandichida anzi handimbodi, anzi handisei ndakataura zvemafamilies. Mira ndikuplayere audio yekutanga yanezuro pandakatanga kumufonera. Iyi ndo yekutanga iyi. Mochinzwa achitaura zvasisi vake. Achitaura kuti sei akavengana. Tytie. Kunzwa achita. Ndiri pano sekuru, muri seiko shumba hombe. Ndoba akataura zvasisi vake apa. Havaonani. Kwari seiko murora, you know, I've been busy because ndane murume munyowani, so I've been concentrating on my relationship. Little did I know kuti murora anga achifamba nana Keti ndatotumidzirwa ma clips achitupa na Keti. What is the problem? What's going on?